chiro wakaromba sekuru tashu anoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikomuna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura orechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura Kwazoi nazo. Hadi bwana mtoloche. Hadi makadiko na seguru. Wakati kuna kumamisha wena kumamana. Bagaiba. Aya baruserwa utoja horo kusheda. Kai bane waitoja songwa. Asi ngamona matambudziko seguru. Asi kuna tsada chikafu kuna tsikida. Mwana nawe inenge iripo ndeye kudai. Nasi mgovera izvareri nezototadza kubika doro nokuti papa fiwa ndizvonai. Pachiri nhama dzemu chakavuya. Kana kuti ndisina chawo. Ziripo era. Munoona munhu yewe. Haana kubva kumba achirwara. Dati ubate shona. Haana kumbaita se? Kana iwe funga makaanzwa achitaura. Haana kubaita se? Akabatwa negrasi pano zvokainzi ena munotora nhenge auye. Runza. Azena anotorwa achiuya ari murodhi. Angaita nematirisi akaita atumira chinhu chake kunoko. Vachangonzi go back to sender. Vachamurova. Akarohwa ari murodhi. Asi akataura kuti akarohwa ari murodhi. Akatanga ofisi kuti ti. Akataura vanacho kuti akarohwa ari murodhi. Ari murodhi. Asi akati akasimba. Achipinda paketi apa ndakati uyu handisi kumuda kusero. Haana kuperera apa. Akatanga kusvika apa ndakati handisi kumuda kupi. Kumataranga agada ite zvada nenyaya dzake nemaminitsire kuti munhu aite sei. Afe. Ndaitozviziva. Akatora akaperera. Akatakuwa. Kadaiwaka. Turai makasimba wemusiya tuchitunhu akasimba kwamutora. Vana vaida kuedza onai. Ndopapa ndati tashu. One. Tashu. Ungazvironga kumboka uchisumuka but unoda kutora ma-Air Force ako. Aiwa. Anobweka pachitaura. Anda sei? Anobweka. Ataura rinzoka. Anobweka. Aona watu wanaumanya. Amana azana kumanya kwazanga kutosanduka chakuchinja face chakudaga chimurume azangara mukadzi. Ndamona unokacheta kuya boss nandikure ma TV afana kutomutora chobuda kuti aida kuledza security atomuuraya. Asi mozva muroyi ndokutasa indokitisa. Haibuda ropa. Angozvo. Chipikiri ichocho. Tine ainde rore ndouraya. Ndakudza chitsotsi chiripo. Inini pazvongo zvangu kandikafa kudenga nachi. Aiwa, anna naka. Nekuda kwei. Vakandakauraya vakawandisa nenyaya dzoro idzi. Ukamutara futi akawira. Akava na right, akatosimba njinji. Kumukosi uta. Yoze Robert. Ndoziya sekuru. Ndokupe Pamutare kwa Maidenifa. Matasha. Matasha. Akadana futi. Nyadzikadze dzidzi. Ndisati chiti kwaro yese gogogo. Kunyangwe ndiri homwe sekwacha asipo asaro yese gogogo. Kana pana nharo ngaandiuraya izvo so masikati machero. Apa. Vanhu vapapo
Kana pana anozvita iwa ndiri chamangwiza. Aiwa. Pachipande ba. Inzo ndeshona acho. Ukaya usiku ndakagara sochikaje bakaso. Waya so usiku kuma 12 am ndishikaje bakaso. Ukaya masikati ndakatogara mwito kuseka da ukutsa kebe. Mandiseka nego. Sirokuna dora leo ndakatsa. Anega. End time is still time. They ain't all prepared. Tata hapo kazirira naiga. Ukani paketi kipinda. Ndio nishakusikiranza. Hawe mroyeda rupira mama atiza. Musacheme. Musateze. Musacheme. Musaradziwe. Saba dau tipo zvo 7 zvimadati imba. Tipfukudza chituno chacho chiende. Zvino ngani? 7. Mwana wa chibitika ari kwari kwenda kutamba apa mbera pada buda makamera. Aisinya muna mchibitika babi. Pa 7. Awana gogo. Awana 100 yao buru. Aiwa, ibaba naona hapa kama msikana katukira so. Yana wacho. Koto kwa jira mari. Wana hizo roti mari, egogo yapo. Imari ya mpana saburi. Imari. Jai ziwa. Itowe wada dzoro. Uyabona sana zaidi. Bora, enda sio kinti. Enda paishori ndio kumeza. Mazana. Izana. Sana remadora. Babana hapa mwana kwa shoko na watengele bitakanaka. Matenesi ne dugu. Osumba kunyangari mura zake. Aiwe basa. Azuna basa. Munoona ndine munhu wandakaparadzana naye kare aiva muprista wamambo kudande anonzi Bizozvo. Uya Bizo, famba bizo. uya mumbera mbotauro kweva iyo kwatamboenda kwekwa kuna dandawa kwamuneyo pamusoro hamanisha mwari vakavana namai aiva muprista wamambo anga aripo yai ndomwati sekurawa takashanda nawo kudando kupi kudando kubhodha chikafa mozambiku takashandidzana zvakanaka ndosaka mukutoona nditori pano sekuru vanobata basa risiri rekutsvanzvira. uri chiwe mucommunity ndiri chief aid wamambo kushanda namambo saka mambani chief Chitsungu naheadman Shangwe kudande kumbire kuti ndinge ndiri panapa ndatouya kuti ndionewo sekuru sezvo mazuva awanda chidokwa chemoyo munhu watikashandidzana naye zvakanaka. Handina dambudziko hangu randaya naro panasi ndangoya kuti ndingoonawo sekuru vachiri kubatsira vanhu zvandoziva here. Inini zita rangu ndinonzi Alec Mukowani asi rinonyanyozivikanwa ndinonzi Bishu inickname. Bishu yakauya pakuita sei? Bishu yakauya pakuti takamboitawo zveNYS Border Guest Church saka muri patraining upenyu hunomborema wooma saka taingoora kuti tisurvival skill kuti ndoonawo chikafu chakawanda pakazobva zita kuti pataishanda nevarume ava ndo yanga iri security polisi yamambo yatakapiwa tishande nayo nemunhu mumwe yakabva kutaura kuti danda hoya ava ndo yari mamotobheki vaya saka ndatofara ndichikuona kwazvai kumuzungu tinosimba seku wakati upenyu upenyu tongoda paziro ndipanhasi iwe uye akachiwa gombo ndiwe ndomwe ndi ndongachiwa gombo yakafamba nemakraspa nemotobheki
apa ndinenge ndavaparina sendapora asi zvinenge zvavanaka. Ane uda kutaura ushiko wazukuru. Kuwazukuru mashoko andoda kungotaura ndiye kuti matambudziko anosiyana-siyana mukurarama kwatoita. Asi pamatambudziko atinawo ndoona sekuti sekuru tashu zvakawanda zvawakaita kumusha zvatisingagoni kuzvitaura panapa. Zvokuti muroyi aibatwa achizvipupurira wega kuti shuwa ini ndini muroyi, kuuya kwanoita panapa ndakauraya nhingi nanhingi. Vachibvunzwa hama dzacho vachitodavira, munhu ainzi enda unotora zvinhu zvako, sekuru wanga usina nguva yekuenda kumba, waienda taitowaperekedza pamwe pacho zvinhu zvauya nazvo panapa, sekuru wozvibatira papi pano. Saka anoenda kumba vamwe wacho anonzi azopfekera azodi, asi unongoya zvinhu zvako zvobatirwa papi pajekerera, habatiri mukati mukoti vanoita zvesikireti mese muchitoona. Saka zvimwe zvangondiitawo kuti sekuru tashuka handingangodzoki sina kwaona ndapindawo mutauni ke ndivatsvage pavari ndivaone. Anotenda mashoko makukutu. Ukaona uchitero nzava, nzatori nzava ndezvedande. Zino nzava dzekumasawu pachitawara. Tisija. Aiwa zvakakosha. Kuva mese muri pano kutevera zita. Asi vamwe zita vari kurinyangadza. Andizvonai? Vakaona kuti sekuru tashu aino kuti pamwe zita ndicharichinja. Andika ndesa rimwe, but vanotera futi kune rimwe iroro. Azozvona, but asoda kuchinja. Ndinovimbisa ndogara chingotaura kuti paFacebook ndakambomira. Ndiri paFacebook ukapa scroll so pane amene kuma 100 something mapage avanzi sekuru tashu. Asi ndokuudza kuti namba yangu i1 andina namba 7. Ndi namba 1 078-461-4908. Pa WhatsApp unondibata, direct call unodairwa pa namba ipi iyoyo. Ukaona basi edit ukunzi aya ndoshandisa imwe kunyepa. Andishandisa imwe ipi? Ndezokuita sei? Sekuru. Andikumbira mudzogorere namba. 078-461-4908. Ndo namba yandoshandisa iyoyo. Panga pa WhatsApp, panga pa direct call iyoyo. Ukazenda pa Facebook bozi pa Facebook ekare pandakavhara payabeka namba iripo. Ukaona iyo namba ndotara iyoyo ndo page yangu. Ukafona pa unotaura neni. Andika. Asi kana pakuzi editor unzi iyi karamba unotry haiko kwa amabhodo. Kunzi karamba utry ipi? Kwa kuda sei? Kwa kubodoka. Vakomana vamba wadati vaende 3. Imimi ukudati muimbe 4. Zvimbo. Andika. Ndremwe murume kana chipo chakachengoma ichi. Ameno ane musanyaro wada kuti atiitire. Rega tichamba mukana adziunganidze adzitinhimure kwa dzakajiwa isati kuzive. Iseta ngoro matewa aya. Andizvo nayo. Kana kuti atangoro wachi ndatenda bizo ari kumurungu basi unobva kumakaha uya apa tinze nemakaha ako